Yes. Ipana nango mira ka zvaita kuti ndibana kuzingopfurira futi. Yes. Vatato mhomira vanato buruka. Vano vati chavaita zvaso zvoko zvana vachofara zvo. Zvakanaka. Zvisina chero anina nechero imimi dai makatoya kuti nditi maimbofunga kuti mungati hanzi munhu yane zvichazoitika. Zvatirongoona nasekutaura kwandongoita nemi kudai. Ndobva nato hanza kule. Madii ngatitombopinda timbona assembly. Bozi isu pachikoro pakudzidza makore atakadzidza aive kumberi zvake. Okay. Isu tinomashure. But is the age group. Tumbotamba tese. Okay. But wanga ari kumberi kwangu ndonga ne almost 2-3 classes. Okay. Yeah. Timbona zvaita pachikoro pakomana ndane nguva sandadi. Ndambouya pachikoro. Ndobva tatopinda tese. Assembly ndobva yatoitwa national anthem kuimbwa vana kuna mata. Muchiona hi? Tiripo. Titoona titofara. I Friday. I Friday. Okay. My teacher achito adresa vana kuchikoro vatopedzawo. Ndobva umwe teacher atoti ah ato introduce vana manyoti. Auya anodzani amuvevi. Eh. Kuvana. Akadzidza pano chichi. Akadzidza pano vazvati ndi no. Imimi vamuvevi kana kuti chimbotoenda imumbotaurawo neche. Ndinoona chikoro. Ndobva atoenda. Ah. Pamberi bye. Yes. Akutotaura chi. Madi vana chichi. Eh, how are you vana vachitodairiwo zvakanaka. We are fine, Chichi Achibvuna. Munondiziva here tumo twekuno kusaidire kuno kwako. Tunomuziva hato twaitie. Tumo risingaziva kuti chitikwaita hanzi aiwa ndodzija zvino vhevhi zvakadai zvakadai. Ah, ndafara. Ah, no, ndofana kuitawo something pai. Pachikoro pandadzidzi. Ndoda kutenga 100 macomputers. Sapana medium mumwe akati ah, sim macomputer mungatenga nyu but magetsi ndiyo chi problem. Hatina magetsi. Anzi chima geza anzi transformer yaka atwa transformer. Anzi awore iti nduda kugadzirira ichi ne transformer yacho ne jezi rechiko. Okay. Ani mazvona. Bobo tubatatu ombera ichi maoko vanhu vachitofara nematicha habobo. Ndopataka chitanga kubva pa assembly bye. Takukwidza kuenda pa office yawe. Ndote mhandaka realize kuti ndine munhu ari mu mod andasiya eh awanzi uya osepatara awanzi kuna unoziya patara eh saka ndakwa ndava munhu akafila guilty kuti nda delay achi muzvodaya mwana ndirwadza hazvina basa zvinanoti ndimufire tikatione varume so watiza saimu godi saka pakona varume vachisunga avanodai akaita kuti juice speed yake saka aim yakaita kuti bwana akasvika kuduze odi o shoot vandava donza kupidzosera mushop dai yati dzike wano onoti adzika lebva tabuda mumashop bataya kumhaya konoti chokwada shudwe kuona mwanadi atofa tautotanga wachema takamira ipo kuti sitatopusa kuti toita sei gari tinzwe yakutinda sauti ndakwekati yakudzoka vanhu vese munomwe wakabuda vachitiza mashop sikafara bvakwidza kudai bvaenda bvaridza futi akupolisi haanozombodzoka futi nemunhu ndomaitikira zvakaita vachakuwadza vanhu maridzira wakuita mafireworks haanonaka tione vanhu vangu vakagara pastubab vakumhanya vandazoti ah mafireworks rudzii anoonera kudaro nokuti payakarira futi haana kutiza akaramba akamira saka pfungwa dzake angakona rume fongo akagarapo aitoti pakaita murume hwana anokwanisa kuadvanza kuya kwandindira kushunda saka vakazongoti fambe mbijani chiona rume ndikati ah mafire asi mafireworks dai matizira vasikana rushope kusasuku vaongona muri payangoti muve mbichani vadaidzira zvikanzi ah munashi ashudi baka tashudwa moto yakanga ya apa varume vati takagara na vamubva watiza batikana zvakare dinde ndiri kutsanga nitero nokuma nayo kuti mutsoro wasarireni zviri kuntiremera kana kugamuchira nanhasi kuti hakusisina here baba vangu ndakange ndisipo hangu ndakazoita kufonerwa
ndikakonza kuenda kunotora boti kumocha yakange isiri nyore asi ndakashinga kana mapurisa akati mwana uyu akashinga pakutora kwandakaita boti nekuti ndindaikwanisa kuidentify kuti boti ndiyo here boti yababa rangu zvakanga zvisina kumira zvakanaka zvakange zvakandiomera kana nanhasi ndirikunzwa kurwadzwa kubatikana kukanyanya nemafiro akaita mabe ndisina tarisiro kana fungidziro yekuti vangangofifiro yakaita kanerisini ndini munenyina wamadzibaba salini ndinoda kutenda zvikuru nerudo rwaratidzwa naMP wenzvimbo ino varatidza rudo rukuru kubvira kuchikafu hapana chinhu chatakatenga zvese takasvika zviripo uye bhokisi rega mukoma wangu ndivo MP vakatenga zvekare ndichitenda zvikuru nedelegesheni yakatumwa ikauya pano vakaongororawo kuti zvinhu zvacho zvakafamba sei uye nekuuya kwaita vekwamuvhevhi vanova kunova iko kune uyo akauraya mukoma saka ndinotenda zvikuru nekuedza kuti yananisa kuti mbiri dzisarambe dzichirwa saka tinoda kutenda zvikuru naizvozvo.